nyaya inofanira kubatisiswa navatendi vemunguva yekupedzisira. Kristu anopindura vadzidzi pavanobvunza nezvezviratidzo zvenguva yekupedzisira. Kana pachitaurwa nenguva yekupedzisira, ndiyo nguva yakatarisana nekuuya kwaJesu Kristu. Kristu asati auya, mazuva akatarisana nekuuya kwaJesu Kristu iyeyo, pane nhau yechinonyangadza, chinounza kuparadzwa, chinomira panzvimbo yachisingafaniri kumira. Icho Kristu anosimbisisa zvakadaro kuti mukazochiona chamirapo pachisingafaniri kuwepo, hanzi kudini? Chakarehwa nani? Munguva idzodzo anonzvera ngaadini? Ngaanzwisise. Kana uchiwerenga, kana chinonyangadza chinounza kuparadza chasvika panzvimbo yachisingafaniri kunge chiri, chomirapo, uri murawi, chicherechedza. Haisi kudzidzisika nyaya iyi zvakakwana mumakereke, munyika, nepamusana pokuti hawasi kuziva vanhu kuti chinomira panzvimbo yachisingafaniri kumira chimbori chii, asi iri nzvimbo inoyera. Pari kunzwika? Wamwe ndiwo vari kuita mizamo kutokwira nedzindege kuenda kwakange kuri kunofambwa naJesu Kristu weNazareta mumazuva aakanga ari muNazareta, Old Jerusalem, wofamba vachiti apa ndipo pakazofamba Jesu, apa ndipo pakafamba Jesu, saka panofanira kunge paripo panoyera nokuti pakambofambwa naKristu. Wofunga kuti zvichida ndiyo nzvimbo inotaurwa, asi hatichioni chamirapo pasingafaniri kunge pakamirwa kuti tigocherechedza, nokuti hawana kuziva chinonzi chinonyangadza, chinounza kuparadza, chakarehwa naDhanieri kuti kana chizenge chamira pachisingafaniri kunge chiri, panoyera. Anonzvera ngaadini? Zvino tinoita seiko kuti tizvinzwe zvizere kuti saka chimbori chii chinonyangadza, chinounza kuparadzwa, chinomira pachisingafaniri kunge chakamira, chakatombotaurwawo namuprofita Dhanieri, chinozooneka kumazuva ekupedzesera, chisina kuzikanwa naiye Dhanieri nokuperera kwacho, kusvikira achitaura shoko rokuti uso hwangu hwakasanduka, ndikava mutera, ndikarwadziwa kwazvo. Asi tenzi wakati kuna Dhanieri, iwe Dhanieri, enda zvako uzorore, nokuti zvawanyora, zvawapohwa izvi, zvawaratidzwa izvi, ndezvemazuva ekupi? Ekupedzesera. Saka zorora zvako somuranda, kunyange usina kuzviziva. Ndanama
zvinyorwa izvi, seal these things. Murikupaona? Zvine nguva yazvo yazvichazozarurwa, asi nguva iyoyo iri kumberi kwakanangana nemazuva ekuuya kwaKristu. Daniel muranda waMwari achibva adekara zvake muhope dzerufu. Asi kune vanhu vari kurarama mumazuva ekupedzesera. Mazuva ekupedzesera anoonekwa nei kuti vanhu vazive kuti mazuva ekupedzesera? Mateo 24, wadzidzi waKristu waine dambudziko rekudawo kuziva kuti anoonekwa nei kuti ndo mazuva ekupedzesera ari kutaurwa naKristu. Jesu anovapindura achidomora zvazvinenge zvakamira zviri, kuti munenge muchiona chokuti nechekuti nechekuti. Pamwe pacho obvati mukaona zvoitika haasati ariwo magumo, asi anenge aswedera kuedza kupa maguideline, mapeg ekuti ukasangana nechikwangwari chinoti Mutare 300 iwe uchibva kuVictoria Falls, hazvisi kuti mapinda bamamutare. Chiri kukuratidza kuti yakuzonhuhwira konanga ikoko. Saka sipa zvako ushinge nokuti uri mugwara rekuenda kwaMutare. Muri kupaona zvakanaka? Yaiva iri nzira yomutsa kuti Kristu apindure nemutoo waakapindura nawo, kuti watende wasanete nekuti magumo ari kure mukuona kwavo. Asi aipa zvairatidza kuti ukaona chakati muri mudirection yekuenda kumapeto. But anozoenderera mberi aine zvimwe zvaanonyatsa kuzodomora, sokuti ukazenge kunana Christmas pass unosangana nechikwangwari chinoti welcome to Mutare. Hamusi mamutareba muchikwangwari kana kuti pachikwangwari, asi kuti wapinda nharaunda yeMutare. Zviri kubatika here? Hautiba ndaamusiti center yeMutare nokuti ndaona chikwangwari chakati welcome to the city of Mutare. Uyu muenzaniso chete. Zviri kukutaurira kuti wanotaura shona ubva wati unenge wainhuhwa Mutare. Saka kana uri munhu ari kuvhaka chake kutanga, waanazo munhoroondo nenzira isingadzimike kuti wakambosvika kwaMutare. Chazosara chete ndechekuti unobatawo First Street wacho, uchitopaona pakanzi muFirst Street. Apo hawachanyora kuti First Street in Mutare, sepa chikwangwari chinoti welcome to Mutare city. Yakungonzi First Street nekuti unofanira kunge unazvo kuti uri kwaMutare. Saka Kristu chimwe chezvinhu leni kana kuti street inotaura kuti asima ako kuye kwari kuri kuendwa kumapeto kwasvika, ndiko kuona chinonyangadza chinounza kuparadza chamira panzvimbo yachisingafaniri kumira.
asi zvikaitika kuti wazongowera wati churi mamutare, ameno kuti uchibva kudenga kana kuti uchibva kupi kana kuti wanga wakaputirwa musaga, kusangana neFirst Street mukati mesiti yeMutare kunogona kukuvhiringa kuti uri kupi iko zvinezvi kana wanga usati wakambokusvika. But kana wafamba nhoroondo uchitoona kuti izvi taakwakati ezvino zvaakwakati, hazvinetse kuziva kuti First Street uyu ndiFirst Street wokwaMutare. Ndizvo mwana waMwari, chinonyangadza chinounza kuparadza hachigone kuzikanwaba neangweri kana awira pavhesi kuti ukazoona chinonyangadza chinoparadza chimire panzvimbo yachisingafaniri kumira, nzvimbo inoera. Anonzvera ngaancherechedze. Ivo usingazive kuti zvambobva nekupi. Chinonzi chinonyangadza chinounza kuparadza chacho chimbori chii? Panonzi panoera pacho panombori pai? Zvinotora chete kunzvera. Haleluya vana vaMwari. Vanhu vaMwari vanofana kunge vari vanzvere kuti wange wanazvo chimwe nechimwe nechimwe nechimwe. Hazvigone kuti uzive chinonyangadza chinounza kuparadza usiri munzvere wezvinoera zvepabhuku yaJehovha, nekuti mazviri ndimo munotsanangurwa kuti chinoera chacho chii, uye chinofanira kuzomira ipapo panoera icho chisingafaniri kumirapo chimbori chii. Kana pari panoera iri nzvimbo tsvene mumaziso aMwari, chinomirapo chisingafaniri kunge chiripo kureva kuti chinenge chiine mutsauko nezvapari. Ameno kuti pari kujeka here ipa? Chechi muripo here? Chinomira panzvimbo tsvene icho chisingafaniri kumira panzvimbo tsvene, kureva kuti hachina utsvene hwepachiri kumira pane utsvene. Vari kubatika zvakanaka? Ndinodaro nokuti ukanga uchida kuona rwara anonzi madoo aya, wara rinooneka zviri nyore pabackground kana kuti paruwara rwakasiyana newara. Ameno kuti pari kunzwika here? Ukanzi une madziro seari muno mukereke muno, aya ane cream kana kuti off white, ndikanotora pendi yecream ndikapfapfaidza papendi iripo yecream, ndoti maruona here ruwara? Zvinogona kutora kunetsa. Nekuti white iri off iyi ikagara pari off white, hazviite pakuti titi yagara paisingafaniri kugara, nekuti yagara iri ipopo ndiyo yerudzi irworwo. Zviri kubatika zvakanaka? Saka Mwari vakazviviga mugwaro kuti munhu abate chinoera, kuti chimbori chii, icho pachiri pasingafaniri kumirwa nenyangadzi inounza kuparadza, zvinobatika chete nenzira yekunzvera, kwete nekutsvaga paGoogle. Google haasiwe chinoera, kuti kana pachizenge pamira chisingaeri okuti unoverenga bhuku rakati rakati, ndo zvinoreva isusu weGoogle kuti nyangadzi inounza kuparadza. Izvozvo chero zvikaitika kuti wazviwanira paGoogle zviine tsanangudzo potse dzingatomwisa mvura, uchiti wakomana Google inazvo
nemazuva ano ane artificial intelligence yavari kuti AI iyo. Izvozvo zvinogona kumwisa mvura dziri tsananguro dzemunhu kana kuti dzeAI, asi zvisiri izvo zvinotaurwa naMwari, nekuti zviri kutaurwa naMwari zvinofanira kubudira pavanoti zviri izvo pazviri. Saka vachiti anonzvera ngaacherechedze. Hainzwisiswe nyaya yenyanga dzinounza kuparadza nokuzomira kwayo kumunhu asinganzveri. Saka zviripo panyika nhasi uno zvakafanana nemunhu ari kunyora zamanishoni rine mubvunzo unozouya nemumwe mubvunzo pamashure uchiti unoseenzesa mhinduro yawapa pamusoro kuti uone kuti +3 wacho ndiani. Takambosangana nazvo kuchikoro izvo, kuti unowekeswa maths inoti ukanga wawana anza watsvagiswa zvawatsvagiswa unozonzi chiti pamwe wanzitsvaga x muequation, wawana x kuti anotaura nhamba yakati, wonzi using answer above, uchiseenzesa anza yaona pamusoro. Ndianiko x iyeye +3? Kana x anga ari 1 kana kuti 2, wakuziva kuti 2 + 3 anofanira kukupani? Ndiani wangatadze kuziva kuti 2 + 3 ndi 5? Zviri nyore kuziva 2 + 5 wacho kuti ndi 5, asi wabuda na 2 ari correct pamubvunzo uri pamusoro. Muri kubata zvakanaka hama dzangu? Ndivo mawigirwo azvakaitwa mubhaibheri, muchiprofita natenzi Mwari. Hazvina kunzi yacha. Dai zvakanzaro bhuku iri haraisvikira kwatiri kumagumo riine nyaya dzakadaro, because raibva rangogara rakapunzwa nemhandu roparadzwa kusvika makopi ese achipiswa. Saka rine chibhende chinoswatuka chete kana wagona kusolva mibvunzo yekutanga, kana kuti zvinotsvagika kwokutanga, kuti uzoziva kuti 2 + 3 ndiani. Hazvigone kuziva chinonzi nyanga dzinounzwa kuparadza usina kuziva zvinotaura chinoera pokutanga. Saka zvingatoitika kuti panokuwadzwa dzimari pachispendwa zvikuru kuenda kunana Israeri, kwakonofamba mwanhu wachiti tiri kuronda tsimba, kufamba pakafamba Jesu Kristu, kureva kuti taamunzvimbo inoera. Asi ukazotarisa woshaya kuti saka chinonyangadza chinounza kuparadza chacho chaamuno chii, kuti kana ndichinzvera kubva pano zvichienda mberi ndigoziva, nekuti haibude nemutoo iwoyo. Saka chiko nzvimbo inoera iri kutaurwa inozonzi kana mukaona chinonyangadza chinounza kuparadza chapa nzvimbo iyoyo chamiswa pakadaro, anonzvera ngaadini? Ngaanzveresese. Tsvagai pabhuku yaJehovha, nekuti bhuku yaJehovha itsvene, inazvo zvose. Wakorinde wekutanga chapter ndeya 6. Wakorinde wekutanga chapter ya 6 ndiwerengerei vhesi ya 19.
kuitira kuti tifambe nokukasika. Hamuzivi here kuti muviri wenyu itemberi yomweya mutsvene? Hamuzivi here kuti miviri yenyu itemberi yomweya mutsvene uri mukati menyu, yamakapiwa, wamakapiwa nani? Hamuzivi wenyu. Muri kupanzwa zvakanaka? Hamuzivi here kuti miviri yenyu itemberi yamweya mutsvene wawamakapiwa naMwari, hamusiri wenyu. Mweya ari kutaurwa anzi ndimweyani? Muri kuona here kuti Bhaibheri harisi kungoperera pakuti itemberi yamweya, asi mweya mutsvene. Kana mweya ari mutsvene, mutemberi munogarwa munofanira kunge makaita sei? Kana mukadzokera pamenzaniso wekala yedu yatati off white, ndikaisa wara apa re-off white, krimu iyi inotodzana neyatinenge tazoisa, mungaita here dambudziko rokuti apa pasvibiswa? Hapana kusvibiswa, nekuti ndizvo zvapari. Pari kujeka here ipapo? Ndizvo wana waMwari. Muviri wemunhu kana achinge apindukira kuna Jesu Kristu, amen chechi, ndinokumbira kuti pabatisisike ipapo. Kana tichidaidzwa kuti vateveri waJesu Kristu, ndiko kuti vaKristu, ende wara rekuti maKristu rakatozopuhwa paAndioki, mumashure kwese wachinzi wanhu wenzira, kutaura nzira yokururama. Kana tichinzi waKristu, wana wenzira, kutaura kuti tiri wanhu wabvuma mweya mutsvene kuti awane nzvimbo mukati matiri. Haleluya. Kana takurarama namweya mutsvene mukati medu, iye ari mutsvene, zvazvinotiita zvinotisiya tiri watsvene, sekuitwa off white kuri pari off white. Pari kucheka here? Saka munhu ari muKristu, ende apa handisi kutaura muKristu wepafirimu kwete, mabhaisikopo, nekuda kwokuti chitendo chakazvidzika kwazvo. Anonzi muKristu anobuditswa ari munhu ari dishonest, ane chitsotsi, asingachengetedze mirayiro, achiita zvakasiyana siyana. Asi kana wachitaurawo zvimwewo, mhuri yacho inenge iri yakanaka. Handicho chiKristu ichocho, kwete chezita. Inganzi pachirungu nominal Christian, kutaura munhu ane zita badzi rechitendo asi asingararami chitendo. Nguva yedu yamhanya zvikuru. But regai nditi inini, mukange mane mweya mutsvene mumutendi anonzi muKristu, mweya mutsvene unomuita mutsvene. Zviri kucheka? Kana munhu achirarama namweya anoera, chero zvaanopfeka zvinoerawo, nekuti zvinofukitsa muviri uri kuyera. Mari kuzvibata zvakanaka here? Ndiri kutaura zviri pabhuku yaJehovha. Wakambozadza wana Pauro mweya mutsvene uyu, kusvikira vakuti chese chiri paari, kusvikira pahange chepfu chaiyo chaiyo. Hazvimo here mubhaibheri?
ndo pari kutozotorerwa nevanhu vazhinji nhasi vari kuparidza vane tuhendikachifu muruoko so ivo vasingaeri zvoita sokuti muhengechefu mune simba rokuyera kwatapukira kubva mumwiri wavo sezvazvakanga zviri pana Pauro, mutoredzerwa wechisiri icho chinenge chechokwadi sezvazvakanga zvakaita munguva yaJerobhoamu akatoredzera chinamato chepaJerusarema kuSamaria icho chisiri icho. But handipo pane nyaya yangu. Nyaya iri pakuti kana tasadzwa namweya mutsvene miviri yedu inova inoera. Ndokusaka munhu anoera asingagone kufamba nehembe inosiya mimwe mitezo iri kunze isingafane kuonekwa newese wese nokuti anoera. Pari kujeka iri apa ona umwe. Atitore zvinhu zvenyika nemuzita refashani kwakuti ndo dziriko mazuwano timu mabvarubvaru izvo mabvarubvaru acho achibvarukira panonyadzisa panofanira kunge pakawanzika muviri unoera usingabuditswe pachena pachinzvimbo ichocho. Pari kujeka. Handipo zvangu pane nyaya yangu, ndiri kungopfuura nopo kuitira kuti tigone kuziva chinonzi nzvimbo inoera inotaurwa kuti mukazoona chinonyangadza chinoudza kuparadza chamira panzvimbo inoera yachisingafanire kunge chimire pairi, anodzvera ngaacherechedze. Haisi nyaya yebvukira bvukira kana korowa matambo mabhonzo kwakuti hokasi pokasi chakati zvindiudzei chinoera kuti chii. Bhonzo rokuudza zvisirizvo kuti chiri kuera igate rakasiyiwa nasekuru vasekuru vaambuya vaambuya rinochengetedzwa mumba menyu richizwa handizoba zviri kufanira kuwanikira pabhuku yaJehovha nekuti muromo waJehovha wakazviunganidza zvinhu izvozvo. Amen. Nokuda kwenguva nyaya yakapamhama, asi regai ndiipfunde ndimboimisira ipo pano. Tiende tiine ruzivo rwokuti chinonzi nzvimbo inoera muviri womutendi ambozadzwa namweya mutsvene. Tiri ipapo tinogona kuitambanudza kusvika tichinzvera chero nokuna Vakorinde kumwe chete kunotaurwa especially Vakorinde wekutanga chapter 2 Pauro achiti kana tichinge taa vanhu vatsva muna Kristu, zvisikwa zvitsva muna Kristu, kutaura vanenge vazadzwa namweya mutsvene, zvinhu zvemweya tinozozvinzwisisa kwete zvenyama, nokuti nyama haingatongozvinzwisisi zvemweya. Izvozvo zvikapindurudzika munguva yatiri kurarama inoyi mune vhangeri rinovhenganisa zvokwadi nemanyepo mazhinji, unogona kutaurirwa kunzi zvimwe zvemweya zvinonzwisisikwa chete kana zvazadziswa zvezvakataurwa naPaul kuti tikange taazvisikwa zvitsva, kutaura ndimi dzemazwi anodzokorodza mavowels anofanana achingoita mudududu zvichitopurakitiswa pakati pesvondo, kuti kana svondo razosvika kuti vanhu vanga vari kusvondo, svondo risirimo mubhaibheri, asi haisiri nyaya yatiri pairi. Wanezenge vakutaura izvozvo zvonzi ndidzo ndimi vari kutaura vari pamweya, imi hamungazvinzwisise nekuti hamusi pamweya. Handizvo zviri pabhuku yaJehovha, nekuti kunzvera kwakataurwa kunzi kana zvikazenge zvazomira pazvisingafanire kumira zvinoudza kuparadza, hakutaure izvozvo. Kana tikanzveresesa somuenzaniso nyaya iyoyo yendimi
kunyangwe risiriyo nhanganyaya yedu. Tinonzwa kuti ndimi ndiyo mitauro inotonzwikawo kumarudzi awo, asi ichizoturikirwa nevanoinzwa ikanga yataurwa kuvasingainzwi, sezvazvakamboita paJerusarema, kuti pakadzika mweya mutsvene paPentekosti, vanhu vakataura nendimi, asi waibva kunzvimbo dzaitaurwa ndimi dzacho. Bhaibheri rinotaura kuti wanoti inga tinonzwa varume veGariri waifanira kunge wachitaura chiGariri, wachitaura mutauro wekwaibva varume vaiwanzwa. Amen church. Saka ndimi hadzibvumirwe kuseenzeswa zvisirizvo, kwatinoti pachirungu abuse, kwakuti munhu ari kutaura mavowels anoteedzana achiteedzana achiteedzana onzi ari kutaura ndimi, hazvinzwisiswe nemi nokuti hamusi pamweya, hausati uri iwo mweya unoera, nekuti mweya mutsvene pachawo zvinotaurwa izvozvo zvichinzi ndimi, iye pachake mweya anoera haatozvinzwawoba language iyoyo. It's unknown to God, to his angels, even to his Holy Spirit, chero kuvamwe vanhu wagere pano panyika, asi zvichizikanwa chete kuboka remhandu dzemweya unoera, the camp of the devil, ndiyo ine zvinhu izvozvo. Asi tichienderera mberi, Mwari vari mubatsiri wedu panguva inoteera, tichanzwisisa zviri nani kubva papatabata pokuti chiko chinyangadzi chinounza kuparadza, chinomira panzvimbo yasisingafanira kumira, uye kana chichizenge chapo vanochiona sei nekuzadzisika kwazvo mukubatika kwazvo nezvokwadi, kuti ichi ndicho nyangadzi inounza kuparadza yakataurwa. Nokudaro kubva iko zvino zvichienda mberi, vanodzvera mumagwaro aMwari ngavanzwisise. Mwari wakomborere kuverengwa kweizvirawo nekuti nderechokwadi. Amen.